Katina abvumirana naPatricia Jack akati, we still continue tichabatsirana uye we are still siblings. Tinoshanda tese. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So musure mekunge Patricia Jack abuda mbita na his family. Vabva vangoti apana kana problem sesketi president we bitterness. Vati bitterness continues. Tichiri pano, tichiri pa bitterness family, tichiri pa petty family. Kusika tapeta Patricia Jake, we are still going kubatsirana kupeta mbafa. Nekutwa sanura nyika. Hii hariku justice family, inindri pa bitterness ipapo. Tirima siblings, tinoshanda tese. A justice family and bitterness family, we continue kupeta. So, Ketina has showed maturity. Akati iye anuoda ma friends ake ese. Uku mbuya masiriri ibesti yake. Uku uo Patricia ane yake ya ano seva. Purpose are pa ground ku Zimbabwe, so they will continue to work together. Pane kuti varambe vachirwa ekare kwake tatichitotya kuti maybe pachatanga kutaurwa daily body chino tikafuka maybe Patricia achatukwa, but anyway we just want to say tsepete Ketina, thank you for not taking sides. Asi chimwe chikuru ndechekuti vedwe batsirayo Patricia Jake kuti relocate abve kuZimbabwe. Isu edu hatisi kuona namo pana Patricia ari kuglowa zvese zviri perfect, but rikungoti mafuro manyoro akangonakira wani munhu wese. So ndo zviri mastreets. Ketina ati haana kana problemu pagreen ipapo, justice family ne bitterness family zvese zvichifamba zvese. So the families are just one. No one will come in between. They stand for one cause, kugadzirisa the nation and fixing bava. Isu sama fans tino supporta kuno ne ukuku. But guys, anyway, inini rangu ndichongori gafa kusvika ndafa.